Masquera sei vadiwa vateereri indadzoka. This is just an emergency episode. Pana umwe mukoma vandifonera vakati mukoma kunoku kwandinogara kuDurban ndanga ndichishandira mumwe muIndia, saka muIndia uyu ari kundithreatena kuti ari kuda kundidzinga, saka kwekuti ndinokwanisa kuenda handina nenhau yekuti ari kundinyima mari dzangu dzose dzaanondikwereta. So let me play the voice note for you, then kana kuine vanhu vekuti vanokwanisa kubatsira mukoma vedu ava, please do inbox me tuone kuti mukoma vanokwanisa here kukasika vawana help. Makadi yenyu mukoma nashi ndauyowo nenyaya yangu ndikutsvagawo rubatsiro kuruzhinji rweZimbabwe. Ndiri muno munyika yevatorwa, ndakauyawo munomu kuzotsvagawo basa. Ndauya munomu kuzotsvaga basa pandatangawo kushanda. Saka ndatanga kushanda, ndakatanga kushanda basa repayadi. So ndichishanda basa repayadi ndane 2 years ndichishandira munhu iyeye, but munhu uyu ilawyer. So zvaari lawyer kudaro, munhu wekuti ndakatomboshandawo nevanhu vakati kwandiwo, vamwe vacho vaitogara kana mawiki vobva vaenda nekuti munhu wekuti anotaura. But ininiwo nenyaya yekuziva nhamo dzangu nekwandakabva, ndakangoshingirirawo ndichingoti pada ndikashingirirawo ndichisungirirawo nokwanisawo kuti ndiraramewo pamwe nekuraramisawo mhuri. Saka nyaya yangu iri pakuti munhu uyu munhu wekuti ndofunga akamboshanda nevanhu vakamubira here kana kuti chii handizozive, because nyaya yake pairi ndepekungoti vanhu vanondishandira vese imbavha, zvokuti sometimes anongogara achingondi accuse nekuti wandibira, but pamwe pacho ati wandibira chinhu chacho pamwe anenge atokanganwa kuti achiisa pai. Plus pane imwe this incident yakamboitika, akatombonditi wandibira laptop yangu, aenda kuholiday kwaanga aenda andisiya ndiri pamba pake, of which andisiya ndiri pamba pake mumba make mune maalarm, ini handina access yekuti ndiise maalarm ake off, even though maalarm acho kuti aite off hazvitoite nekuti once akangoita off chete security inobva yatomunotifya kuti kumba maalarm adisarm. So zvadaro akati akauya, in fact akasiya aisa laptop yake paakaiisa, but akakanganwa kuti aiisa pai. Paakauya akasvika akati ndashaya laptop yangu, apa tatobatsirana kutotsvaga mumba laptop haingawanikwe. Zvadaro bhaapopota bhaita sei, inose munhuwo aiziva nhamo yake. Ndakangoshingirira ndikati hameno, ngaitoona kuti zviri kuenda nekupi. Pasino mazuva anenge 4 to 3 days akaiwana laptop iyo, but aiwana haana kuzodzoka bheki kwandiri kuti andizivise kuti kuda ndaikuaccuse nechinhu chawanga waita se waba. Ndakangoti hazvina basa, handinambozviisa hangu musoro. Ndakangoti chero chikuru ndechekuti yaita se yawanikwa, because inini I was worried kuti laptop uyoyo iripi, because inini kuudza chokwadi mukoma nashi ndakazvipa chidzidzo kubva kwandakakura ndichiudzwa kuti chinhu chemunhu hachibatwe. Ndingoripo pakuita basa rangu ndichiwana mari yangu, ndo zvandinongoitawo. Kana kumubira chaiko handina kumbobvira ndambomubira panguva yese iyi. So ane zvinhu zvaari kuti akashaya, ari kuti akashaya mapoto, zvidziyo zvemumba zvakaita semapoto, maplates nemapani nedoro, mabottles of wine. Mena ari kuti mabottles of wine acho ari too expensive, ndakamatenga overseas. Chichina handitombozivewo kana doro racho kuti doro ari kutaura idoro type ipi, handitorizivewo. So ari kuti akazvishaya zvinhu izvozvo. Saka akau nezuro akabva andidedza akanditi ndikushaya zvinhu zvangu, bhaatanga kupopota. Akapopota mukoma nashi achitaura mamwe mashoko anorwadza, svika pakundiudza kuti emangi, ende agara ari racist zvake. Saka ndakangozvijaira chingoti Mwari ndimunoziva, ndakauya kuti ndizotsvaga kurarama, changoitika chaitika. So ndaisazviisa hangu mumusoro, ndaingoti ndo zvaari. Ndatozvijaira, in fact ndatozvijaira kuti anotogara achipopota, anogara achindiaccuse kuzvinhu zvandinenge ndisina kuita. Saka nesoro akazouya akati ndashaya mapoto angu, zvimudziyo zvake zvaari kuti ashaya.
saka adaro ininione hasha nekupopota kwaanga aita ndakabva ndambobva paanga ari pandatoendawo zvangu kurumu kwangu ndikamboti arega ndimbonoita cool down and then ndadzoka bandatotanga kutokontinyawo zvandaita achibva ndidedza achibvati siya zvauri kuita siya basa zvauri kuita izvozvo and then anditi siya basa ndopaka nditi ufana kubva pamba pangu handikwanise kugara nembavha and then but well hapana chakaipa kana matinini mbavha nje ndakakubirai hapana problem nechandangodo kubva kwamuri imari yangu yesalari nemari yemaleave days angu post pa 2 years dzese idzodzo dzandashanda nayo handinambobvira ndambotora leave kana chii and then zvangu ndoita se ndoenda saka zvichinge zvadaro achibva ati zvoni inini mari yako handikwanisi kukupa nekuti wakaba zvinhu zvangu zvandingatoita ndingatoenda ndonoita nyaya iyi police case after ndaita nyaya iyi police case and then police yoita matsvagurudzo dzavo kuona kuti hausiriwo here wakatsvandata no munoita zvakakusunungukirai plus akutaurawo futi imwe issue yekuti zvoni iwewo handiunoziva kuti hauna mapepa saka itori mhosva iyo it's better kuti nditopa uyu mapurisa mari yekuti zvoni yefind yekuti zvoni ndakanga ndakakuemploya usina mapapers uwo usungwe udipotwe pane kuti ndikubhadhare saka hama dzangu ndo dambudziko randasangana naro apa chaiko pekutangira chaipo hama dzangu handitozive kuti nhasi chero ndikanzi ndabuda pagedhi panapa pandiri ndichienda ndikunanga kupi saka onda ndikukumbiro vane maadvice wokuti ndokwanisa kubatsirikana sei panyaya yandinayo iyi ndokwanisa kubatsirikana sei handikumbofungawo vamwe ndovandipawo maadvice ekuti ndokwanisa kuenda kuCCMA but kusazozivawo zvishuwawo inini mapepa handidi kunyeva saka handizoziva kuti ikoko kwacho futi kwandaenda kuCCMA kwacho havazoda kuzotsvagiridza here kuti handina mapepa ndikabva ndazobatwawo futi ikoko nokuti ndo mamiriro akaita nyaya yangu hama dzangu ndokumbirawo rubatsiro nemaadvice nemuono yenyu kuti ndodii zvekutiwo ndingonamata kuti dai hakinyangu akatadza kundipa mari yangu yemaleave days akangondipawo zvake kana mari yangu yesalary it's fine I can move on nelife ndoziva kuti zvinhu zvinowanikwa mumabasa ndongosiyawo ndongonotsvagawo pekurenta ndozvirenjera ndoona kuti ndingakwanise kutsvaga imba here kana kutomboenda zvangu kumba ndikaona kuti zvakanyanyooma ndogona kutoenda kumba ndonoona kuti ndingadii ndiri kumba ndinotenda vachabatsira. Ndiyo nyaya yatakatumirwa namukoma vedu ava. Kana kuine anokwanisa kubatsira mukoma vedu ava, please feel free to inbox me. And pane imwe message yavabva vanditumira vachiti message iyi yabva kumurungu wavo. Hanzi murungu wavo iye ari kuti hanzi ndinoda kuti ukonfese kuti wakandibira. Vadiwa vateereri, amene kuti zvinoita here kuti mukoma vakonfese nekuapologiza pazvinhu zvavasina kuita. Please ndakandichikumbira kuti come to my inbox kana muine any help yekuti munokwanisa kupa mukoma vedu ava, because he is in a desperate situation.